Hello, baby. What say? Fine, dear. But say, Patini Bosha. I didn't bang up on the moon. What patina panamoon? Eh, sure. Sondrieko. Eh. Night you say. Cheers off on the banana moon, patin. Cheers off. Saka mira ndigeze ndouye zvaari ganditsikire ipapo manje ndinatosvika ngandingogeze nditouye baby don't worry. Zvinotoito nyangwe izvozvi. Nyangwe izvozvi? Saka ndigandigeze izvo. Ndigandigeze nditouye. Saka vanotogadzira baby. Bye baby, ndinobaziva munhu ari padhuwa kunoka. Saka ndotoya izvozvi ndoganditoya izvozvi manje ndikapedza izvo nditoya izvozvi. Right now, titangidze ziya. Yeah. Munya. Iwe munya. Buda, ko uri kumbeche komba imomo. Handi kugadheni wokumunda uko. Timbonosakurisa paya patikasiya paya. Handi unoti baba gwedu akutofa. Ko yewe ndaunongo ndanzongo kochidera foni ngoita nani ko? Ati Thomas. Ungachidwe baba kwa. Asi mama munobhowa muzvongo tuende kumuntu. Ndakaniita ini. Hapana zvatingatomboiti mwanangu. Kunyange ndakatoitawo chaiko. Nezuro ndichiruka juice, makongo izvo zvaikutorwadza. Ndakatoneta saka tongoshingira tongopedza munda wacho. Ende ndachada zvokuti tiswere tiriko kumuntu. Kozi basa racho rakawanda. Saka ini ndatofunga kuti tikatopedza nhasika zvingatotibetsera. Saka iwo zvawachitoita ka. Uchitora mapozi tone kuenda chimakuseni. Hello baby. Zvadhakwa sha munzi wauti wazoti mubaya kumunda. Maybe following tape azongoita izvo zvinhu mubaya kumunda cha munzi yange nobhaiza.